Pamberi ZANU-PF, pasi nemhandu. Vasina kurejesta kuvhota veZEC vari pano, vasina zvitupa nemabirth vekwaRegistrar General vari pano. Saka muchaziviswa after President vataura kuti makuenda kunorejistra kupi, asi musadzokere kumusha musina birth certificate kana chitupa kana kurejista kuvhota. Pamberi ZANU-PF, pasi nemhandu. Voter registration yayoitwa zvichitsotsi, zvichigube, zvichikiribidi, nekuti vakazviona izvo kuti ivo havana manumbers. Saka vakuda kuedza by all means possible kuti vaite zvekungwavha ngwavha. Iye zvino izvi uchangoona kunenge kuchingonzi nemabwidi anenge achingopuwa zvitupa kuti vaende vanovhota. Vakatadza kuita voter registration process iri transparent, vakatadza kuita voter registration iri continuous mumaruwa, vakatadza kupa vanhu zvitupa mumaruwa. Taifanira kunge takaona registrar achipa vanhu mabirth, achipa vanhu zvitupa, achimira nevanhu, achiita zvinhu zvakasiyana siyana kuti vanhu vagone kunge vachinyoresa kuvhota, vanhu vagone kunge vachivhota mugore rino ra2023. Zvose izvozvo vakazvitadza. Iko zvino nyaya yavava kuda kushandisa yava nyaya yechikiribidi manje. Nyaya yavava kuda kushandisa yava yokuti vari kuda kuunza vanhu pamarally avo vachiti vachaenda kunorejista kuvhota. Vanozviziva kuti kune vanhu vakawandisa vanoda kurejista kuvhota asi havana zvitupa kana kuti vari kushayiwa pokuenda kunorejista kuvhota. Asi isu hurudziro yedu semachampioni tiri kuti kana ukahwa kuti uriko musangano weZANU-PF, taimira pavanenge voita voter registration, indai munorejista chaizvo. Tinotoda machampioni akarongeka anogona kuorganiza vanhu vainde vanorejista kuvhota chaizvo, vainde vanowana zvitupa chaizvo. Kana une vanhu vako vari kumusha kwako, make sure kuti varipo panguva iyoyo yekurejista kuvhota. Make sure kuti varipo panguva iyoyo yokupiwa zvitupa. Zvikuru sei pakunopiwa zvitupa, apo ndo panonyanya kunetsa. Voter registration inogona kuitika, asi pazvitupa, make sure kuti mawana zvitupa, mawana mabirth. Muchibva ipapo moenda munorejista kuvhota. Muchibva ipapo mobatana moenda munovhotera pashanduko, nokuti hakuna munhu weZimbabwe anofanira kugara asina chitupa. Hakuna mwana weZimbabwe anofanira kugara asina birth certificate. Zvakafanana nokugara nen'ombe isiri pachipere. Unoti uri kuitei? Unoplana sei nyika usingazivi vanhu vakarejista munyika mako? Vana veZimbabwe, ZANU-PF zvose zvairi kuita iri kufunga kuti iri kugona kana kuti iri kupfidzisa, asi ndiyo mikana yekuti tinge tichitora control yenzvimbo dzemarural areas, nzvimbo dzakasara. Nekuti funga kuti wakarasikirwa nemikana mingani, ingava yechikoro, ingava yamabasa, nechikonzero chekuti waiva usina chitupa. Wakarasikirwa nezvinhu zvingani nechikonzero chekuti waiva usina chitupa? Vava vasina basa nazvo, asi nokuti ike zvino election yauya, ndopovochiinda vachiti vasina zvitupa, vasina chakati. Ndiani waifanira kumbovapa zvitupa vanhu ivavo? Ndiani waifanira kuvapa mabirth certificate vanhu ivavo? Uyu unongova mucherechedzo wenguva yasvika, vana veZimbabwe. Mene mene tekel upharsin, umambo hwako hwapera. Vana veZimbabwe, ngatipepukei. Vana veZimbabwe, ngativone. Ngatishandisei mukana uyu tinyorese vanhu vedu kuvhota. Ngatishandisei mukana uyu tinyorese vanhu vedu vawane zvitupa. Ende ndinoziva kuti hakuna munhu anoenda kunovhotera pati yakadai iye akaita makore nemakore achembera asina mabirth, asina zvitupa. Kana baba kana mai vasina mabirth, vasina zvitupa, vanotoresa vana vavo mabirth sei? Vanotoresa vana vavo zvitupa sei? Ndo pane nyaya, ndo pane dambudziko. Handei nouwandu hwedu tinonyoresa kuvhota, tigadzirise dambudziko ratinaro rapinda mumba. Tinogadzirise nyonga nyonga yatinayo yapinda mumba, mvonga mupopoto yapinzwa neZANU-PF. Register to vote.